zvinhu mukati muupenyu huno rega zvikudarike. Ungadarikigwa nezvimwe zvose asi usadarikigwa neshoko raMwari. Usarega Jesu achidarika muupenyu hwako. Kana Jesu achipfuura noupenyu hwako, ngaasiye wafanana naye. Beta udarikigwe namafaro enyika ino, beta udarikigwe nemitambo yenyika ino, beta udarikigwe nefashion, udarikigwe nepolitics, beta udarikigwe nedzidzo kana nefuma, asi usarega Jesu achikudarika. Usamutendera kuti akupfuure, nokuti Bhaibheri rinotiro kuna Matthew 16 verse 26, nokuti munhu ungabatsigweiko akawana nyika yose asi akarashikigwa noupenyu hwake. Matthew 24:35 inoti denga nenyika zvingadarika asi mashoko angu haatongopfuuri. Hama dzangu dzinodikamwa, mukati mokurarama munyika ino, usararama usina Jesu. Usarega Jesu achikudarika kana kukupfuura.